Madokwana amuko imi. Ndiriko ini Sauro. Neva uko madokwana. Neva Sauro ndiriko inini. Apa musikona nimudondoresa zikufisa apa mkomo wangu. Zvipere izvi. Ukunzwa mfana wangu? Hapana kana 1 chisingapere apa. Hapana problem yenyika ndeyekuti munonetsera kuti munozviona kunge makuraka. But hapana kana 1 chamunenge muinacho munotoriwo tunhiyo zvenyu mimi. Saka makandifa Sauro. Nini isi ndi ana mwakidimunzwawo. Ndiri ghetto stallion kana wazoraga mkomo wangu. Ukunzwa mfana wangu? Ghetto stallion rinotya Vazukuru. Ighetto stallion rekupi iroro. Handiti tauya kufazhe kuno kuzotaimira Vazukuru here. Manje kana wakutya kudedza Vazukuru vacho saka taingei kunoku ye. Sauro zvonetsa izvi. Imamoni ero kuti zvinonetsa kungeri kana ndasvika pane mabhebhi vakagara. Ndosvika ndipidza mwana kuti kudiwa nehome defender. Vana vanovhunduka mavhundanga. Iwe mahome defender kuita sei kwacho? Mahome defender ndiwo asina haso yavanorova. Vanongoswera vakazomba kurokesheni kwawaiziya. Inini vana vakatongondida kandogona kutoswera ndakutovakuwadza kani maporona waiziya. Zvonetsa izvi Sauro. Because mukana vanochikora vamudhara vanonyara kuonekwa chifamba nemaradha akaita semi so. Dai mine garisi beta zvaive nani. Taingozadza vana mumota twaisira kana zimixtape rasilent killer takaenda. Vainyungudika vega Vazukuru. Manje so apa makapfeka bhutsi yakabhenda futi. Madokwana inda vakanochida kugaira iwewe. Everyday unondoona ndakapfeka shwada iri but hautaureka. Nhasi ndopa wakuda kuganza asina basa rese. Chingotaura chete kakuti uri kukwata iwewe. Ndimi type inohemwa nevasikana vese muklasika. Because vanenge vachitokuona kuti muri useless hamuna moto maiziya. Zero mudhara. Imamido ndinodedza tariro hamuna kunoti adarika vakawanda iri nezvishamwari zvake zvine ngudzu zviya. 1 kacho ndokandai ikakaka kuti kakanondomangarira kwahedi ndakamuresa kuti yesi kiboko yawo. Unopenga mfana iwe kiboko ndochiichocho. Saka makandifa Sauro. Kiboko yawo ndochipembere chiya chiri pachikoko chemechisi so. Saka mwana yanika kufanana kainako nechipembere ichocho. Otherwise handikwateni Sauro kana mazoraga. I'm the original Hararian Dandara and I'm too blessed to be stressed maziya. Mfana wangu nyaya iripo ndeyekuti unotongokwata kaVazukuru waiziya. Isu tinoziya kuti chibage chinotemerwa pana mai vachoka. Unotongosvika kaubva wati Vazukuru ndinokumbirawo dariroka. Mabhebhi anoda munhu ane magatsi madokwana waiziya mfana wangu. Zvekutodaro ere Sauro. Hamusi makudhipisa ere apa. Saka muda kuti ndonataka pakagara vakawanda kudaro ipapo. Yezvi ndinoda kuti titaure nakatariro kawaiziya. Kana kachinge kaenda kakatariro ndinoda kuti tishedze kashandi waiziya ka. Ndiri kutokada futi kakashandikako. Then kana kachinge kaenda ndinoda kuti unoshedza kakamishika katetetete kaikaye kataiti kanogona kudhonzerwa kamukicheni uniti nemapete waiziya. Then kana kachinge kaenda unondishedzerawo kamedhemu vaya vehistory maimuza. Sauro kudedza medhemu. Hamusi makudhipisa ere apa. Mukagone medhemu mudhari nezikubutsire nyura rakabhenda iroro. Makatukwa pana medhemu unotimbiri akanaka ere iyoyo. Tadi kudedza tariro zvanhasi uno. Tozona mangwana kuti wedemse. Iwe uri kuti medhemu wako anoshamisira chiko madokwani ye. Inini ndiri miliyoni kamadokwani kana wazogara waiziya. Medhemu vakwe vandogona kuvadyisa mari vakaita mahips mamwe ekuwanda waiziya. Miliyoni unozira kupi Sauro pawakamhare papo sare kunyepa. Ukunzwa mfana wangu? Ini mfana ndine mamiliyoni kwete miliyoni 1 ka. Right now kungoti mamiliyoni angu ini ari mumaideas waiziya akahenga mumhepo. But zvamanje kungowana investor chete hamfana ndinoputika ini. Zvongoti zvamanje madokwani ndikaputika ndogona ngokutengera kazi Chrysler waiziya. Takaenda mfana wangu. Zviko. Chimire panapa Sauro ndakunodedza tariroka. Timbonawo maomedhisala wacho vamunogara muchitaura muchizvidedza kuti dangerous strike. Rega ndichidhara. Right, I catch you G. Mukaitei panapa vakomana mimika. Muri nhundira mutsimi, nhubu, marapatsetsetse, maroka trouble causer. I catch you. Nasika rarai pastone. Iwe mudhara kurara pasi kuita sei kwacho kakwana here mudhara iwewe ye? Inewo mana. Tofarirawo kupi isusu mayuti. Imi mudhara imimi bvai panapa manzwaka. Muri kuitei panapa ye? Murufunga kuti ninika handiziva kuti mimika mukuita basa kutamira vana vechikoro. Chikombera. Wakabva kurapa last week so now wada kutapurira futi vana. Kutapurira chiko wera dhamu wei. Kutapurira Pythagoras theorem here because tikuita zvemeti isusu panapa. Meti dzipi kodwa unoita iwo kokatsukunya. Meti dzipi dzaunoziva iwo dofo zvako kaita sewe. Mathematics mudhara ndodzatiri kuita panapa. Vachikombera. Rega ndimbosvika kumba uko. Saka mati formula yayo ndoti chizviya. Ndarangarira. Mati a squared equals to b squared plus c squared. Ndaibata vachikombera rega ndimhanye wena. Saka nchaudza dhedhi kuti mari yenyu extra lesson iri kudiwa. Okay young man. Inga unoziva kuti ticha majaka vanofambira nyaya 1. Umorese vakatsukunya kamwari achititira zvakanaka. Kwamupurisa muchiri pano. Apa muromo wakaita kunyiminya nemafuta enyama. Polisi inotodyawo nyama mukuzoda kunge makangwara starekika handitika. Okay, I will catch you. Watch and rain. Mudhara kweisusu mhosva yedu ndeyekutiko ndeyekuti tinogonerei metsi here isusu. Siyana nesu mudhara iwe. Warungu madoka chere ndauwe.
tauya unochoro rebhosenda wanhumi kuchema kwenyu nezvirwere zvakasiyana-siyana aiwa kwapera. Kana paine vane zviri kuwanetsa maererano noutano wanhumika, pane mahebs anobatsira kurapa zvirwere zvakasiyana-siyana yotinawo. Sekuoneka muri kuita paskrini rangu apo wanhumi, tino mataipi akasiyana-siyana emahebs anokubatsira muzvirwere zvakasiyana-siyana. Pano chikwapuro, pano musuka uyewo muzadza gomba. Kana mafa munzira dzinomizwa wanhumi, musateteba kuya kuchoro rebhosenda. Aiwa tinokupai zvinokodzerana. Manhamba yawo anotiyo +263 774 376 282. Ndichaidzokororapo kare +263 774 376 282. Yechipiri inotiyo +263 716 217 977 +263 716 217 977. Kana masvika ikweyo wanhumi muwanyepo kuti tabva ku-PSTV aiwa wanokupai mazi kudiscount akaita kuwanditsa. Zvese zvomungadi kuziva weringe paskrini pangu apo, uye munokwanisa kuwafonera modziwa muzvizere. Ndizvozvo.